Maria zifamba sakala nekutia shiri nedoro nekubambudzi dzaro. Tukare hallelujah. Batubhemuka mind ikakako nezvakare zvakainspire kutara shasha. Jesus, we say youngsters like us are the pillars of knowledge and education. Education is wonderful, and it doesn't matter whether young or old. The nurses, teachers, doctors, policemen, graduates, lawyers, only to mention, but a few are found in Japupu because of education. Police document ya ID yatikuti yokana ikabuda ichangia kuguza zvisungo zvinobata munhu kuti ita izvi asu handitikuda kuona makatai saka sona iho muriwo akahukana kai avatore zindini vanongosona kapisa